Because hey, Murewa it's very far. Right. Bakumana ngwaru. Amit. Uya kubasa. Uyachi tinokwanisa ngovhura tiri panapa. Uya yenyu tivhure. Saka ndida kuti bhoti ibva yabuda akaisose. Oh. Oh. Sanga tingogara tangoita isose. Oh, sorry, kunoko. Is that chain? No. Yeah. Yeah. So now. Yeah, vane motika dai vaikwanisa because pachadiwa space kai kuti yeah tsvagai vana because still vanhu vachada kupfuura vakumbire vabvise munongo vakumbira kuti kana kungoendesa straight tinorimonita chivava manzwa here hanzi mota ngaibve kai mira shama matebo ndo patene sapo bu monitor kuti vakumana vangu vanenge varipo kuti mota ngaibve irikuva irikufana kubva mota mazivana mukoma watoziva mufana wavo kumasuru mudhorobha chaiko pakaipa ikarati ikationi tinotomonita zvakasimba rinorema anorema anofanira kubatana alright, I think motikari hatikwanisiri kufanira kubvisa alright. Alright. Ndara ndimune benzi. Again, tiri kuMpumalanga for funeral ya Mkoma Simba vakashaika weekend ya Tavai. So we are now preparing for the board viewing. After that, the board is going to be repatriated to Murewa. As I mentioned to you guys earlier, Kuti, my sisters and my cousins, they are part of the diaries. Mafira akaita mukomana uyu anorwadza usingaite. I really don't know tindozvidescribe as say, but kana Mwari achitipa mukana wokurarama ngatitendei. Zviri kuitika munyika zvakangosiyana siyana. Saka ndosaka maona tiri pano. Mai vachona vakakwanisa kubva kuZimbabwe.
kuya kuzotora mwana wavo. It's said kuti mwana akabva kwamurewa achiuya kuSouth Africa kuti ashande achengete vabereki, and now akudzokera asiri iye chaachitunhu achina amai. She's heartbroken. Okay. Right, uyai nalo. All right. Yeah. Rukagadzikwa pamusoro pana. Yeah. Ngaruye kuno kufuti. Ngaruye. Yeah. Rese tarisi kusheka asi ringe rakagara zvakanaka nditi. But nongoda wana anogara ari kumasheto kuno in case. Oh. Okay. Yeah, zvatopo ndokuvhurirai. Yeah, saka patangomira kuti vanhu vauye. Muchungo ari kupe musiwe mungomudza kuti kunokuwa right. Koma, tambonzwa muchingopa speech ngakutaurawo nemi for 2 minutes. Mungotaurawo something about mukoma noyo. Yeah, we are covering a life. All right. Okay, that's all. Start minute 1. Munzi Liberty. Okay, mukoma noyo yashaika angari makazi vana sei. Mukoma noyo taishanda tese. Anditika mushanda tese vatabuda friendship. Anditika then after that tada kutorana sema brothers. Wachingobatsirana mukurarama tichibiti. So it's like even panyaya zviitika iyo mukade ungotaura in brief exact. I know kuti body yakatorwa ku forensics. Airwara akaita accident chakaitika. Even nyaya ari kunzi akaita se akarohwa nevanhu. Inaona ndikwanisa kuenda kuchipatara ndikaenda kuchipatara ipapapo ndopandikanomuona akasvika kufa kwake kwese ndindaiva naye. Okay, saka paakapinda muhospital anga achiri but akakaiswa panzvimbo. All right. Mashoko mungade ungotaurawo ekupedzisira. Nongoti angu simba gonofamba muzvana Mwari wambonzvira yakanaka kudenga. Okay, Mukoma, thank you. Kana mari inokondudza ati munotangana neukama kana kuti aiwa munotanga neukama yeah isei pamusoro ndinofana kutanga neukama saka mama aripo. All right. Yeah, I check. Kulpira veukama veukama tichatanga neveukama vakashinga moyo vane moyo yakadzikama vauye so ndizvozvo vanobva nekukwachuya vachiona veukama madzimai vanoziva kuti hana dzavo hazina kudzikama please tokumbire mugarire ikoko. Madzimai vanoziva kuti hama dzavo hazina kudzikama please garire ikoko. Tokumbira veukama vane hana dzakadzikama mufambe muchiuya tisapedza nguva nekuti kuri kuinda murume wekure. Saka vanoimba imbirei veukama vachiuya. Moze mo
vachona vakuya ndimai vachona ndimama vari kuuya ava muri kuona vakabatwa ava nedhuku If they were not told about picture, this is the end of Simbarashe. We're in Mpumalanga for the memorial service, and thank you very much, family members and friends. Do magumira zaita. Thank you very much.